Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare my videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa mu description of this video. Mungogara maita sei matibata muwana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. All right, Mama, come and tell me. Come and tell me, Mama. Wait on, Badus. Wait on, Mama. Are you saying good magachera mvura? Yes. Magachera mvura? Kumaneru. Kumaneru. So what is this? Mwana you? Atina mvura ngosumga mabaketi andakachera cho mvura. Okay. But magaisa mvura? Mvura idoni? Mvura idigiri?